Andy Muridzo and Gushungo exchanged words through their social media posts. Ko hondo yacho haiperi here? Ingawani vanoimba same type of music. Zvingori pachena kuti pane mumwe anorwadziwa nemumwe. Ko vanorwirei ivo vachitedzera japraiser? Vangazvirambe havo, asi ichocho ndochokwadi. Ukuwo masupporters eDynamos neHard Rock opondana kukwekwe. Yaiva hondo yemakorokoza nemakoronyera chaiyo. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Following my interviews akaitwa na musician Gushungo achitaura how bad some musicians are, musician Andy Muridzo akabva aisa indirect post iyo yaakanyora iyo kuti kachineya ako ngakambosiyana nezita rangu nerekule yangu. Pawaifamba neni waitoba chero nemanduwe angu wani. Takamboudza ani, shanda wakanyarara orega kukumbira vanhu mari nezita rangu, mota yakapera fuel parodi. Kana uri talented, concentrate nekutipa manzi, not hatred over vanhu, tiri kuita basa redu. Ukauya kushow kwangu ndokudeedza wani pa stage. I will never hate on talent. First song yako yemustudio chaiyo wakaba malyrics unreleased song yangu wani. Uku ndo kunyora kwakaitwa iko na Andy Muridzo. After this post ya Andy Muridzo, tabva taonawo Gushungo zvakare achiisa post inoratidza kuti ari kupindura Andy Muridzo apo anyora iye kuti Zimbabwe ndiudzirewo rombe renyika iro rakapera keria nekuda pakati. Vana vevanhu vanzwa nekuzadzwa siki ndo zvinoripa kunamata mumwe murume usiyane neni wanzwa. Pa interview yandakaita recently, I did never mention bad things about you. Plus ndotaurei pauri iwewe. Une chii chinoyemurika chandingakope kubva kwauri iwewe unotonyadzisawo. Dai waiziva kuti munhu wese anondipa advice anonditi ndisazoite kunge iwewe, nditori handsome kukudarika by far. Artist wandingakope ndiva Winky D chete, full stop. Aya ndiwo mashoko akanyorwa iyo na Gushungo achiratidza kuti iye ari kupindura post ya Andy Muridzo. Ko daka racho rakatangira papi? Ingawani vese vanongoteedzera japraiser wani. So ladies and gentlemen, ndinokumbira muye mu comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yevaimbi vairi ava nemashoko avari kupotserana on social media. Then our second update. Update yedu number 2 inyaya yakaitika nezuro 24 May 2026 kukwekwe muChawanda Stadium, uko kwakakuvara masupporters echikwata cheDynamos mushure mekurohwa zvakaipisisa nemasupporters eHard Rock Football Club. Hondo yezvikwata izvi yakatanga mushure mekunge chikwata cheHard Rock chapiwa penalty iyo yakazoita kuti Hard Rock neDynamos dziite 1-1 pazvibodzwa. Masupporters eDynamos akatanga kupinda muground izvo zvakazoita kuti masupporters eHard Rock apindewo munhandare achirova masupporters eDynamos. Chiitiko ichi chakasiya vanhu vazhinji vakuvara zvakaomarara, kunyanya masupporters eDynamos ayo akazotorwa ndokuendeswa kuchipatara cheKwekwe General Hospital kunorapwa mavanga avakanga vava nawo. Kurwisana uku kwakaita kuti mutambo waiva pakati pemateams aya ugumisirwe panzira, tisingazive zvedu kuti Zifa nePSL zvichatora matanho api pamusoro pemhirizhonga iyi. Vamwewo ndo vari kuisa blame kumapurisa kuti akatadza kudzivirira vanhu. Vamwewo ndo vari kupa blame kumafans eDynamos akatanga kupinda munhandare. Then vamwewo ndo vari kupa blame kumasupporters nestaff yeHard Rock kuti ndiyo yakatanga musindo. Vamwewo ndo vari kuti ref ndiye akakanganisa kupa Hard Rock penalty nekuti yaisava penalty. Asi pari zvino hapasati pava nemhinduro yakanyatsojeka pamusoro penyaya iyi kunze kwekungoti pakakuvara vanhu zvakaomarara uye the match was abandoned.
mhuri yezimbabwe ndinokumbira muuye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti uriwe mutongi gava unoitonga sei.